Muri yeZimbabwe mutungamiri webato reTCC azonyatso kuyaka exposer emasondamdzo mnangagwa akayakati aiwa emasondamdzo mnangagwa is not a qualified leader, haakwanisi kutungamira nyika yeZimbabwe nekuda kwezvaanoita, unhu hwake hausuti kuita the president of Zimbabwe. Muri yeZimbabwe usati apinda munyaya iyi ndokurudzira kuti ubva subscribe wolike wotina on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates atinokupa pano paZim News Live. Saka tinoona kuti muri yeZimbabwe Nelson Chamisa anouya paTwitter handle achichoropodza achisvora emasondamdzo mnangagwa achimufananidza naHebo Chitepo achiti aiwa Hebo Chitepo anga asingaiti zvauri kuita izvi. Saka anouya achiti for Chitepo politics was not a platform for primitive wealth accumulation or personal aggrandizement through money or business deals. The narrative takes a poignant turn as Chamisa highlights the cruel realities of a world where wickedness habitually assassinates brilliance. Mediocrity, as per Chamisa assertion, is a perennial assailant of excellence. The contrast between Chitepo's principled approach and the harsh realities of the political arena sets the stage for Chamisa's implied critical of current Zimbabwean leadership. Sapi achiti aiwa zvinoita namnangagwa hazvirizvo, hazvienderani nemunhu anozviti mutungamiri wenyika, nekuti anoshandisa power kutora upfumi hwenyika, anoshandisa power kuassassinata vanhu, anoshandisa power anomisusa power kuita zvinhu zvisiririzvo. Saka ndo zviri kuuya zvichifumugwa na Nelson Chamisa paTwitter handle. Unoziva kuti paTwitter handle pane mapresident enyika dzakawanda, sezvamunoziva Twitter ndeye politics. Saka anenge achiexposa zvese izvi kune mamwe mapresident edzimwe nyika vachina kuti muZimbabwe hapana zviri kuitwa. Saka muri yeZimbabwe chimbotidzai munoti kudii pamusoro penyaya iyi pine mucomment section medu. Haiwa muchilike musubscribe nokutina on the bell icon urambe uchiona maupdates atinokupai pano paZim News Live.